Winky D has finally responded to Secalas while performing in his hometown Mbare. Adedzera kuti handitengwe nemota inini, aita yaya inonzi killing two birds with one stone. Winky D because anga akutuka Secalas, ED, ZANU PF, Seweeknet, Time Varakash. Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. If you are new to this channel, please subscribe. But if you are returning subscriber, welcome back. Teraya munzwe zvinovengwa neZANU PF varoi zvazvakutaurwa. Nerwiswa ndinetsencha svika ini ndendiriziya handina noisa sispika ini ndabva pakavhuna oraiti chiitai sanpet kumanotsi handaticha ini ndapfuura foti handiticha ini ndosasa nezvandada ndidafiritai vanoti nemuzita rababa apa ndokuti baba pfuura mesohonaka handitengeke nemotaka life yangu makapa inompane maneketi. I'm sure guys mazvinzwira mega. Winky D responds to Secalas while performing in his hometown Mbare. Hanzi ndakachibata kuti dzvi asi handisi speaker, ini handitengeseke handisi Peter, ini handina noise handisi speaker, hanzi handitengeke nemota. So guys, you all know nyaya kwairi kubva nekwairi kuenda. Winky D aita inonzi killing two birds with one stone, the gaffer of the gaffer. Kana achiti hanzi handitengeke nemota, obvious nongoziva mega masingers akawanda muZimbabwe ari kutengwa nemota, ndiyega ari kuzviramba vakambozama by all means. Nongoziva mega pane nyaya yake yakatombonetsa naHoly 10 vaimba ngoma, Holy 10 akatsika akadedzera kuti handina kuimba naye akandifosta chichi. Saka ZANU PF haitombodi nechikonzeresa pese pane paida kupefoma Winky D inovhara zvese. Panyaya yekuti hanzi ndakachibata kuti dzvi, iZANU PF inodedzera kuti ndakachibata kuti dzvi. Kana achiti handitengeseke, hanzi handitengeke kunge Peter. Obvious vanhu vakawanda vari kutengwa muZimbabwe, masingers akawanda ari kutengwa nemota. Winky D ari kudedza kuti inini mota handimbofi ndakaibvuma. Anga achipindura zvakataurwa naSecalas. Secalas akadedza kuti Winky D ari kufarira kuti kudai ndafa ndiye ari kuteteredza nemafanzi ake nyaya yekuti ndiri kurwara nechirwere chemukondombera. Saka Winky D has finally responded, but azoita iya inonzi killing two birds with one stone. Izvozvo ndo zvinovengwa neZANU PF. ZANU PF ndo zvaisingadi izvozvo, because obvious Winky D kana akaimba, nyange akataura zvaanenge aimba, kana ataura anobva atopedza. Tikitaura kudai so ED, Seweeknet, ZANU PF, Secalas vakavata vakapfeka bhutsu mumachira. Imagine kuzonyadziswa kuhometown kwako, apa Secalas wacho kuhometown kwachona haana kutombopefoma. Chii chakadaro chinenge ngozi. Hi guys, Winky D mukuru muhombe, vachida vasingadi ndoseka radedzera kuti ndakachibata kuti dzvi. Ndo zvinotaurwa neZANU PF. ZANU PF inodedzera takachibata kuti dzvi. Saka manje Winky D azochinja akaitenderedzawo naye nyaya yacho. Handizi guys noti kudi video mazvionera mega, haasi kutya, haasi kukwata Winky D, gaffer of the gaffest. Ari kudedzera kuti ndini ndine chimudi, ndini gafa kusvikira ndafa. zvaSecalas zvingadzikame. Akangomuka achizvita munhu ari kurwara akamuka akaisa ngoma. Inhema idzi. Thank you.